Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chukua karoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takugirai nyaya ya buditwa nezim ai iyo irikunzi ya farm ra Christopher Mutsvangwa rakabombwa on Christmas Eve muri Zimbabwe. This farm rikunzi riri kuhalfway rairima tobacco rikunzi rakabombwa musi wa 24 December muri Zimbabwe. Shinzi this is the time yakatanga kunetsana Christopher Mutsvangwa na President Mnangagwa pamusoro na President Mnangagwa zvinova zvakazolida kuti vabviswe from his position as the Minister wema-war veterans muri Zimbabwe. An activist anonzi Kerina Mujata ndiyabuditsa nyaya iyi to the public, akaposta pa Twitter yake achitaura achiti achiquestiona why majournalists anga asiri kutaura pamusoro penyaya iyi. According to Mujati uyu, zvironzi the time yakaatakwa the farm ra Christopher Mutsvangwa ndo the time yakatanga kunetsana zvikunzi pana possible links ekuti this farm rakapiswa due to arguments iyaya muri Zimbabwe. According to Mujati, this attack involved the use of grenades muri Zimbabwe could destroy tobacco yanga yarimwa na Chris Mutsvangwa ikakonzeresa significant financial losses. Account ya Mujati yaindicate iyo chiti Chris Mutsvangwa and his family vakakwanisa kuescapa during this incident. Chinzi vakabuda vese pasina akwara muri Zimbabwe. Chinzi hazvinaumira mushe. It's one of the things vakonzesa kuti Mutsvangwa mushure mekunge adzingwa pauminister awanikwa achitiza munyika yeZimbabwe. Chinzi hapana kumira mushe. Zvakare Mujati highlighter akataura achiti in a separate tragedy yakaafecta the Mutsvangwa family, vane muzukuru wavo akaurayiwa kuKenya, akafa kuKenya muna September 2023. Chinzi madetails aya akabuda zvakare. Chinzi ari kureflect the current circumstances kuti vaMutsvangwa why vakatiza muno muZimbabwe muri Zimbabwe kutorwa Twitter. Christopher Mutsvangwa haana kukomenta pa incident iyoyi. Zvakare hapana anyone from the government akomenta pa incident yatisingazivi kuti nyaya chokwadi kana kuti yataurwa na Kerina Mujati. Ndofunga murungoona yo post yapostwa na Kerina Mujati muri Zimbabwe. Kataura iye achiti, why are Zimbabwean journalists not reporting that prior to Christopher Mutsvangwa and Emerson Dambudzo Mnangagwa's infamous public fallout during the night on Christmas Eve, their halfway tobacco farm was burned down whilst sleeping? It is alleged that grenades were thrown and all the tobacco was burned. It is alleged tobacco, money and everything was burned down and they escaped by a whisker. Zimbabwe and all those who are being used by ED learn from what Chris and Monica Mutsvangwa are going through. It brings back again, why was it not reported that Monica and Chris Mutsvangwa lost another grandchild in September 2023 in Kenya? Vichireva kuti havasisina vazukuru. Ndo post yabuditswa na Kerina Mujati muri Zimbabwe achitaura iye achiti farm ra Christopher and Monica Mutsvangwa rakabombwa vakarara muri Zimbabwe. This is the time yainetsana President Emerson Mnangagwa na Christopher Mutsvangwa. Singazive kuti tweet yake yakamira sei. Hazvina kumira mushe muri Zimbabwe. Tiudze zvamurufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. Zvakare Kerina Mujati akabuda achitaura iye achiti Christopher Mutsvangwa na Monica Mutsvangwa vakabuda munyika yeZimbabwe. Zvichinzi vakatiza mushure mekunge
vanetsana na President Emerson Mnangagwa. Ndofunga akabuda pa Twitter endo yake akanyora iye achiti good morning Zimbabwe. Chris and Monica Mutsvangwa left Zimbabwe. Monica is stressed out and Chris is complaining of his spinal injuries. Lately, it has been noted that most of idiots ministers have not been appearing on some public engagements. Kusara kwana mafikizolo ana muskwere na ana masuka. Let this be a Damascene moment for Chris and Monica Mutsvangwa to reflect on their entitlement, thuggery, pompous behavior, as if they were the most qualifying pigs of our nation. Reality is sinking in as they are equally feeling what we all do as helpless citizens. Freedom of speech and association are rights which every citizen of Zimbabwe, whether poor or not, must enjoy. Let us pray for them and welcome them to the realities of what every Zimbabwean is going through after they led a misleading PA campaign for the miserable looter and murderous thieving thug Emerson Mnangagwa. In 2017, to justify the cursed coup. Welcome to reality. You must both pull through and live to experience the harsh realities of losing your freedom and your birthright to live, reach, and fulfill your potential and capabilities whilst in your nation. Just like many politicians, civilians, and government officials who did not agree or see Emerson Mnangagwa as a leader but a mere thug. Chris and Monica Mutsvangwa, you persecuted them through your dirty campaigns, abusing the media. Welcome to that miserable life of living in fear of ED and not knowing what might hit you. There's Buddha. Chitaurwa na Kerina Mujati achitaura yachiti Chris Mutsvangwa na Monica Mutsvangwa vakatiza muZimbabwe. Tisingaziva kuti nyaya yechokwadi here. Pane marumors anga achicirculata pa social media zvinzi Chris Mutsvangwa na Monica Mutsvangwa vakatiza vachienda kuUK. Vakatiza zvinzi Christopher Mutsvangwa akaenda kuDubai, then Monica Mutsvangwa ari kuUK. Asi vamwe vakabudo vachitaura vachitayo inyaya yekunyepa. Zvinzi hapana Monica Mutsvangwa paanozoenda kuUK uko kwakapiwa masanctions. Inyaya yekunetsa nyaya Chris Mutsvangwa hapasi kunyatsozikana kunzi akadzingirwa chii paposition yake yeUminister. Asi kutaura kunoku veterans they were celebrating kudzingwa kwakaitwa Chris Mutsvangwa. Iye asita commenta on this issue, but the last time yaakabuda achitaura akabuda achikomenda Emerson Mnangagwa achitaura kuti basa rakanaka mushure mekunge vakavisita kuDubai. He is putting the country on a foreign map muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi, chii chingava chiri kuitika pakati pa Emerson Mnangagwa pamwe chete na Chris Mutsvangwa. What might be the reason yakadzingirwa Mutsvangwa paUminister wemaWar Veterans? Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.